iwe shamwari pakaipa ona pane nyaya iri kuitika kandekuti Mohad andonomuziva anonzi Mohad naVP Chiwenga, so hanzi havasi kufara nenyaya yekuti Idi Mnangagwa vari kufamba naChivhayo, because andokanzwa nyaya iri kuitika yekuti hanzi Chivhayo anogona kungopuwa any position chinchi. Makazoona vakamboenda vese kuZCC paya kuMpungo, then ndobva vabudikira pane kuTenward kwane plant yavaikomishina vakanga vari vese futi ikoko. Saka manje musi uno vanga vari vese futi kuZITF. Saka chiri kubhuwa manje timu Miranzi vari kuzoona kuti ivo vari kufanira kunge vanenge vari pasaidi kapatozongoonekwa Chivhayo baba varipo, even kana mumajeti avari kukwira maprivate jet hanzi vari kukwira vese. Saka ukaenda pakaniki ringanonzi Zimdaily ndiye atobudisa nyaya yacho yese yakanyora kuti Chiwenga Mohad not impressed with Mnangagwa association with the controversial businessman Chivhayo. Hanzi Vice President Costena Chiwenga and Kembo Mohad along with other ZANU-PF and government officials have reported expressed discontent with President Emmerson Mnangagwa's recent public appearance with Wicknell Chivhayo. Chivhayo, controversial businessman tied to the failed Gwanda solar project through his company Intratrek, has been seen frequently alongside Mnangagwa at various events, including reportedly sharing a private jet to the just added ZITF 2024 in Bulawayo. These interactions have raised eyebrows within the government and party leadership, particularly as Chivhayo pushes slogan like 2030 ED anenge achipo advocating for Mnangagwa extended stay in power beyond the constitutional 2-term limit. Chiwenga, who ascended to the vice president following a military coup that ousted a long-time dictator Robert Mugabe and installed Mnangagwa as president, is reportedly uneasy about dictator Robert Mugabe about Mnangagwa's intention. There is a widespread speculation that might be positioning himself to sideline Chiwenga to secure a longer tenure. However, Mnangagwa has publicly denied such intentions in a recent interview, insisting that he will adhere to the constitution and step down in 2020, adding approximately to political dynamic. Mnangagwa's son Collins, who appears to be positioning himself in ZANU-PF politics, was recently heard promoting the same 2030 anenge achipo slogan alongside one of Mnangagwa's closest ally Owen Ncube in Shurugwe, where his construction company Chinzi Chengeta donated a building to the ZANU-PF branch. Chivhayo has close ties with Mnangagwa twin sons and is believed to be involved in numerous business dealings with the first family. This connection has only intensified scrutiny and skepticism among other party and government leaders. The situation remains tense, with observers nearly watching to see Chiwenga's next move. Many believe he will choose to play it safe to preserve his precarious political standing hanging by a thread. Ndonyaya iripo panapo, ndonyaya yabuda yakanyorwa. Saka ameno imi anytime zvinongoitika panosa these guys ameno kuti chichi vanenge chimboita chaizvo ndizvinzwisisi inangwa ndizvinzwisisi wangu ameno iwo unoise nyaya iyi yekunzi vari kusvotwa nanikirikini, but inini ndonyaya ndangosangana nayo ndikati nemene muronzwisa mufeso wangu pakashata wangu ameno akedza timboona zvinosvika kupa boza apa zvisi kupera musha.